Hallelujah, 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 hallelujah. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Ndokwazai mose nemufaro uri muna Ishe wedu Kristu Jesu. Tichitenda kuti muri pautano, hamuna kumanikidzika kwamuri ikoko. Kuti Mwari anemi, awanikwa muri vapenyu zuva ranhasi. Hapana ari kurwara pakati penyu, hapana washaya pakati penyu. Ndokudza Mwari naizvozvo kuti anochengetedza vanhu vake nenguva dzose nemisi yose. Tichivimba kuti kwamuri ikoko muzere nemufaro uri muna Ishe wedu Kristu Jesu. Ndokudza iye wakwegura pamazuva ake. Ndinokudza Baba vekumusorosoro, iye akavapo kuvapo kusati kwavapo, iye wakararama kare, unorarama nguva ino nenguva yemberi isina mugumo. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Amen. Ndinokudza Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, Ishe wedu Kristu Jesu, wakatifira neropa rake takaponeswa, akava dangwe kuzvisikwa zvitsva zvakasikwa kubva panyika ino. Nyama yake haina kusvika pakuora, asi nyama yake yakatorwa ikaendwa nayo kumusoro kudenga. Ishe akamutswa naMwari akanopiwa sezvipiriso zvinonhuhwira pamberi paMwari, chipiriso chake chikagamuchirwa naMwari zvikanzi nyika yasunungurwa. Naizvozvo ani nani anotenda kwaari achava noupenyu husingaperi. Kudza Ishe wedu kubva zvino nokusingaperi. Amen. Kudza Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, mumwe munyaradzi watakapiwa tikakupirirwa naMwari naIshe Kristu Jesu akati, tarirai, hatikuzokusiyai muri moga, nokuti kana zvichidai pamuti munyoro, pamuti wakaoma, zvinozoita sei? Handingakusiyei muri moga, asi ndichanokukumbirirai kuna Baba vangu mumwe munyaradzi achakudzidzisai zvose zvinofanira kuti zviitwe zvinge zvasara zvacho ndichapedzisira ndichinge ndichiuya. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari takamupiwa azati ari Holy Ghost, nokuti hachizati chiri chipoko, asi Mweya Mutsvene waMwari mupenyu akabva kuvapenyu uye mupenyu unogara nokusingapere. Haana kubvira afa, saka chizi chigosti uye haazi mudzimu. Ndaamudzimu ndevanhu madzitateguru enyu akafa asina kumuka futi, akafa akatiza kuHadhesi, akauya akagara pakati pavanhu akati, tisusu tiri magombwe, isusu tisu ana nehanda akasikana. Vamwe vakati akanzi tiri homwe, akataura zvakasiyana siyana zvemudzimu izvozvo. Zvino Mweya Mutsvene waMwari haazati ari mudzimu. Mweya Mutsvene waMwari, Mweya Mutsvene waMwari pazvokwadi anonzi Mweya Mutsvene waMwari, kwete mudzimu unoyera kana kuti mudzimu kana kuti mhepo. Hakuna chakadaro. Mweya Mutsvene waMwari anonzi Mweya Mutsvene waMwari kuti akabva kuna Mwari uye Mutsvene waMwari. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperepere. Amen. Pane zvinyangadzo zvinonzi zvinyangadzo sezvandataura pano pakuti Mweya Mutsvene waMwari anomhurwa achipiwa mazita azati ariwo, achinzi mhepo, achinzi gombwe, achinzi anzi mudzimu unoyera, vachipa Mweya waMwari mazita asina maturo akadaro. Mweya Mutsvene waMwari akanyorwa zviri pachena mubhuku iyi, zvipo zvoMweya Mutsvene waMwari. Patove chapter inonzi zvipo zvoMweya Mutsvene waMwari. Nyangwe Ishe akataura akati, tarirai hamuzive zvekukumbira. Dai maiziva zvekukumbira, maikumbira mutsvene, Mweya Mutsvene waMwari. Iye aigokupai. Hapana kunzi mudzimu, kana kunzi mhepo, kana kunzi amene zvimazita zvavanopa vachipa Mweya Mutsvene waMwari. Izvozvo ndo zvinotiratidza kuti vanhu vanenge vachitaura saizvozvo vanenge vasiri pedyo naMwari, kana kuti vanenge vasiri pedyo nebhuku iri. Bhuku iyi yakatipa dzidziso. Dzidziso yose inofanira kuti ichinge ichiitwa irimo mubhuku iyi. Manual youpenyu iri muno, manual yokunamata iri muno, manual yokutsanya iri muno, manual yedzimba dzenyu kuti dzisimbiswe iri muno, manual yematambudziko ose iri muno, manual yokuti mudziye chikoro mugone kuchikoro iri muno, manual yokuti vana venyu vakure zvakanaka vachitya Mwari iri muno bhuku. Saka bhuku inonzi bhuku youpenyu, iyo ishoko raMwari kwairi. Pane dziye bhuku dzamainyora kuchikoro dzainzi nhaka yeupenyu. Dzaiziya inhaka yeupenyu, ndareva dzidzo yekuti mudzidze rurimi rwenyu rwaamai. Muchidzidziswa zvakanaka kuti mukure zvakanaka mune unhu hwakanaka muchiteedzera zvakanyorwa mubhuku zvikudzidzisei kuti imimi mugova vanhu vakanaka. Asi zvino pane nhau yebhuku yeupenyu. Bhuku yeupenyu ndeshoko raMwari Bhaibheri. Ndashoko raMwari Bhaibheri rakanyorerwa isu kuti tigowana pekurava panenge pakanyorwa naMwari pakaitika kare nekuti shoko iri rakafemerwa naMwari kubva pakutanga kusvika pakuguma kwaro. Mashoko ese aya akafuridzirwa nemweya mutsvene waMwari kwete nemhepo kana mudzimu unoyera. Saka zvose zvakanyorwa mubhuku iyi hanzi ndezvazvokwadi. Kuda zvakazarurwa Mwari anobva ataura zvakare achitaura achiti ani nani anomhura shoko rakanyorwa mubhuku iyi nhamo nematambudziko ose akanyorwa mubhuku iyi achava pamusoro pake. Zvino zvinoziva tobva taziva ipapo kuti aiwaka shoko iri ishoko razvokwadi, ishoko rakabva kuna Mwari uye zvarakabva kuna Mwari, Mwari unotaura chokwadi uye Mwari haazati ari murevi wenhema. Saka zvinyangadzo zvizhinji zhinji zvinowanikwa zvichipinda pakati pavanhu zvinyangadzo chaizvo, zvinyangadzo zvinotibvisa pamberi paMwari. Zvinyangadzo zvinoita kuti tiende kure naMwari. Asi iye Mwari achida kuti tive pamberi pake, tinzwe kutaura kwake, tiite kuda kwake. Asi vanhu vanoita zvinyangadzo zvichiramba zvichidzokorodzwa, vachiramba vachitadzira Mwari nezvinyangadzo izvozvo kusvika zvinyangadzo zvakusvitsai parufu. Ndamweya unotadza hanzi ndo unofa. Ndazuva ramunenge mamuka nhasi, mamuka mukati atotenda Mwari tamuka, mapiwa mumwe mukana wekunyengetera, mapiwa mumwe mukana wekutendeukira kuna Mwari. Kuti muve vanhu vanonzi vakatendeuka kuna Mwari, vanoziva Mwari, vanonamata Mwari, vanotya Mwari, kwete kuti murambe muchiita wese zuva nezuva, kuti paunenge wamuka woti ngatikudze Mwari, mabasa aunotanga kuita ndeekumhura Mwari. Wabva ipapo obva warara zuva remangwana womuka zvakare, pane kuti ukudze Mwari, obva watanga futi zvakare kumhura Mwari zuva nezuva. Mwari achikupa mukana kuti apa izvi ndezvanhasi, rega timboona mangwana, pamwe achachinja, iye anoramba achingoita saizvozvo. Anoramba achiita wesi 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 kusvika Mwari ataura kuti zvakwana, rufu ita basa rako. Mwari obva ati bvisai ruzhowa neruchengetedzo rwandakaisa pamusoro pake, obva wabviswa ruchengetedzo rwakaiswa kwauri. Bhaibheri pawakapotsa waita accident, ndiMwari akakurwira. Bhaibheri pawakapotsa wapaiva nemapanga nematsotsi, ndiMwari akakurwira. Bhaibheri pawakapotsa wapfurwa, vamwe pavakapfurwa vakafa, iwewe wakaitirwa nyasha kuti Mwari kuti iwewe ugonamata zuva rina nhasi kuno rigosvika. kuti ugova munhu anonzi anamata Mwari saka wakapiwa mumwe mukana wekunge uchitendeuka zuva rako rekubarwa kwako rakasvika anamunga rimwana zuva rako rokuti kubarwa kwako richinge rosvika ndozuva rako uchipemberera uchida totenda Mwari tawedzera mamwe makore asi ka Mwari haana kuwedzera mamwe makore ekuti anzi utadzire Mwari asi mamwe makore ekuti utendeukire kuna Mwari kuti wapiwa mumwe mukana wekuti udzoke zvakare udzoke pana Mwari zvakanaka. Mabhavhadhi akanaka chaizvo amunofarira, asi kufanira kuziva zvamunofarira. Zvakanaka kana muchifarira muchikudza Mwari kuti Mwari atipa mumwe mukana wekunge tichitendeukira kwaari kwete kunge tichifa. Ndaa vakawanda vakadzurwa panyika vasati vatendeuka, ivavo vakuenda kuHadhesi. Ndanhau iri pano hama inhau yekuponeswa kwenyu. Vanhu vanofanira kuti muponeswe. Kupona vanhu vanofanira kunge vachipona. NdaMwari akavhara mukova akati aiwa kamukova unopindwa nevaviri kana vatatu, unopindwa nevakarema vapfupi havapinde, unopindwa nevakatsvuka vakasviba havapinde, unopindwa navarungu vatema havapinde, unopindwa nemaChina vasina maziso anovhurika asi vanovhurika havapinde. Kwete, Mwari haana kutaura daro. Mwari akataura kuti marudzi ose avanhu, marudzi ose anotenda kuti Jesu ndiye Ishe, ndo achapinda. Saka zvingori pachena kuti vanhu vaMwari vashoma vashoma vachapinda muushe hwaMwari. Naivo vacho pakati pevanhu vacho vanozviti vanonamata Mwari, zvinyangadzo zvizhinji pakati penyu, zvinyangadzo zvichakubvisai muushe hwaMwari, zvinyangadzo zvichakubvisai pamberi paMwari. Ndazvinyangadzo zvinouya nenzira yakasiyana siyana. Zvitadzo zvenyu zvamunoita pamberi paMwari musingareurure zvakare. Mwari akakupai mukana wekuti munge muchibvisa zvitadzo zvenyu pamberi pake. Ishe akataura akati, nyangwe zvitadzo zvenyu imi, zvivi zvenyu zvakatsvuka seropa, ndichazvichenesa zvogova semazaya echando. Naizvozvo hapana kana chivi kana chipi nechipi chandinonzi chikuru kwandiri, asi kana munhu aida kutendeukira kwandiri, ngauye kwandiri nemwoyo unoda. Ngauye zvakare atendeukire kwandiri, atende kuna Ishe Kristu Jesu. Izvozvo chete ndozvichakupai upenyu husingaperi. Varume vanoita zvitadzo zvizhinji zuva nezuva, vanowanikwa vachichiva kuchiva vakadzi venyika, ngobuda kuenda kubasa kuti bheu, ngobuda pagedhi anototanga kutochiva, zvinyangadzo zvatanga kutomomotera, anozopedzisira asvika kumakombi uko atadzira Mwari kateni. Pavanozosvika kubasa votobva vatadza nefuti vekubasa vacho vanotamba navo ikoko vachitamba chiramu vachibatana batana nevakadzi vevanhu mabasa ikoko anoswera achibomba ikoko obva adzoka zvakare kuimba yake. Sunday teichiti tiri kunamata Mwari. Chireururaika varume haadi kureurura zvakare kana pakatadzira Mwari. Zvinyangadzo zvakamuremera saizvo zvakaremerwa akasenga saga rezvitadzo. Zvinyangadzo zvacho zvizhinji. Zvino Mwari haadi zvinyangadzo pamberi pake nekuti zvinyangadzo zvinokubvisa imi pamberi pechiso chake. Mwari haabvise chiso chake pamberi penyu imimi. Imimi ndimi vadiki saka imiwe zviso zvenyu izvi Ndoo zvinobva pamberi pake. Ishe anotaura kuna muprofiti Isaya achiti, Ruoko rwangu urwu haruna kupfupikiswa kukuropafadzai, nzeve dzangu idzi hadzina kuremerwa kutadza kukunzwai, asi zvivi zvenyu imi ndoo zvinobvisa chiso changu ichi pamberi penyu. Saka imi zvinyangadzo zvenyu zvamunoita ndoo zvinobvisa chiso chaMwari pamberi penyu. Dai imimi ndimi vatadzi. Mwari haatarisane nezvinyangadzo. Mwari anotarisana nezvinhu zvakanaka, zvakaropafadzwa, zvitsvene zvakare zvakarurama. Ndo zvaanotarisana nazvo Mwari. Saka hama, munofanira kunge muchitendeuka. Tendeukirai kumberi pamberi paMwari, muchitendeukira kuna Kristu Jesu muponesi wedu, kuti mugova neupenyu husingaperi. Pano ndinotaura zvechechi yaMwari inonzi chechi. Chechi yaMwari tinoda kutaura zvechechi yekudenga. Chechi yekudenga iyi ndiyo inopinda vatsvene vose vanotenda kuti Jesu ndiye Kristu. Ndiyo inonzi chechi yatinotaura nezvayo. Ndiyo yatinoreva tisingareve mazita emadenomination enyu. Ndaa madenomination enyu anodzidzisai dzimwe dzidziso dzizere nezvinyangadzo zvakare zvinokuramba zvichiwedzera zvinyangadzi pamberi penyu. Naizvozvo kana ndinoparidza shoko hama, ndinoparidza pamusoro pechechi. Kana ndinoparidza pamusoro pechechi, ndinoparidza pamusoro pechechi yaKristu. Chechi yaKristu ndeipiko? Chechi yaKristu ndiyo yakati ini ndini muti, imi ndimi mapazi, ndimi mumanzi bazi rimwe nerimwe risikaite zvibereko ndicharicheka ribve kwandiri. Zvichireva kuti hama, muri kwamuri ikoko kumadenomination kwamuri ikoko, shoko irori randinoparidza pano rinofanira kunge rina zvokwadi, unofanira kutoti hemeni shoko irori randaparidza pano. Kutadza kutenda kushoko ratinoparidza ndokutomhura mweya mutsvene waMwari, zvimwe zvinyangadzo zvakare izvozvo zvinenge zvichimhurwa pamberi paMwari. Nyangadzo zvizhinji zvamunoita zuva nezuva, kutongoshora evhangeri yaparidzwa iyo ichireva zvokwadi, zvinyangadzo futi izvozvo pamberi paMwari. Ndawa kana wakumhura shoko yevhangeri yaMwari, hausi kumhura muparidzi, hausi kumhura washama muromo wake, nokuti washama muromo wake mashoko aarongedza haana kurongedza ega, mukanwa make arongedzwa kudenga naMwari, akaiswa mukanwa make. Mwari akati taura navanhu uti. Naizvozvo shoko rinobuda muromo mangu richiuya kwauri hama, kuti iwewe uwanirwe nyasha uri kwauri ipapo, nyasha dzaMwari dzikumomotere, zvinyangadzo zvose zvibve kwauri, ururame pamberi paMwari. Kana uchinge warurama pamberi paMwari, ogoporesa mweya wako, iwe nehama dzako, iwe nevana vako, iwe nemhuri dzako. Mhuri dzako dzinofanira kunge iwewe dzichikudza Mwari, dzichinamata Mwari. Baba ngaave baba vanotungamirira mhuri yavo kuna Kristu, moitungamirira zvakanaka, muchiidzidzisa zvose zvinofanira kuti zviitwe. Ndazvakanyorwa mubhuku iri. Mweya Mutsvene waMwari anodzidzisa isu ana baba, otidzidzisa shoko evhangeri yake kuti tinzwisise, tikwanise kuiparidza, tikwanise kudzidzisa neidzo dzimhuri dzedu. Mhuri dzedu kana dzinge dzaziya shoko irori vogotendeuka naivowo pakuita kwavo, pakushanda kwavo, pamufambiro, pakuzvibata kwavo. Ndizvo zvinonzi kunamata Mwari. Mwari chete ndozvaanoda. Nzira yekuenda kuushe hwekumusoro kudenga kuna ana mai yakaitirwa nyore. Ndaana mai vakangonzi muchaponeswa nekuzvara vana. Ukarambira muri kukutenda muna Kristu Jesu, kuzvara vana nevarume venyu chaivo, kwete kumitiswa kunze uko mongopera zvakadaro muchitadzira Mwari kwete. Itirai varume venyu vana, maitira varume venyu vana, mochengeta vana zvakanaka, motya Mwari, moramba mune kutenda kuti Jesu ndiye Ishe, moramba muchishandira Mwari. Izvozvo izvo chete matoponeswa. Asi zvino varume vane zvizhinji zvinovatadzisa, zvizhinji zvinotanga paiye vakadzi ivavo. Ivavo vakadzi ndovanotangisa, ndochigumbuso chekutanga. Ndochigumbuso chekutanga chaicho chinyangadzo chekutanga chaicho chaicho chinenge chiri mumba mako, wakanozvitsvagira uko ukachiuya nacho mumba mako, chinyangadzo chako ukachiisa apa, naizvozvo chinyangadzo chako chakukubvisa pamberi paMwari. Zvino kana chinyangadzo chako chichikutadzisa kuenda pamberi paMwari, Ishe anoti dambura chibve uchirasire kumoto. Saka ana amai chenjerai kudzimba ikoko. Musati tambaratasa ikoko muchiita madiro aJojina, muchihurira varume venyu muchiti aiwa nekuti takaroorwa tibve pano. Aiwa kuroorwa kwamakaita zvinokwanisa kungoswera zvapera. Nhasi anonzi nhasi. Munofanira kuva vanhu vakatendeka, vakavimbika pazvinhu zvaMwari, pazvinhu kunyanya kutangira kurume wenyu chaiyo ndopamunofanira kutangira. Mukagoda seko Mwari wamusati maona, muchadza kuda Mwari wamakapiwa. Iye murume wamakapiwa ndiye Adamu wekutanga kwamuri. Iye iyeye ndiye wamunofanira kuita zvose, ndiye wamunofanira kuti shewe, ndiye wamunofanira kuti tenzi wenyu, ndiye wamunofanira kuitira zvose, munofanira kuitirwa tenzi. Kana makuitira zvose izvozvo, Baba vekudenga vanobva vafara, vobva vati aiwa ka, ngakuchikunzwa kunyengetera kwako. Muregedze kutambudza ana amai mana baba kuti tamanzi muri ana tenzi motambudza vakadzi nekuti anzi ndimi ana shewe movatambudza vakadzi zvekuti kutenda kwavo kunowanikwa pakupera mudziyo mudiki isina kusimba mwoyo wavo unopunzika samazai haunyore kupunzika kwawo Naizvozvo garai zvikuru sei makavaisa pedyo nemi chaizvo, muvabate neunyoro, asi muve sababa mutonge chaizvo, muregedze kutongwa imomo, kutongwa namapitikoti. Hakuna baba anomira pamberi paMwari anotongwa nepitikoti, hakuna zvakadaro. Ivai varume chaivo, varume vane misana yakasimba, varume vane shoko rekutanga. Kana vataura shoko, unofanira kugamuchirwa mumba imomo, kuda kana kusada. Ndokunonzi kutonga. Hurumende kana yatotaura kuti aiwa ka kutanga mangwana munhu wese abhadhara tax 10 percent, zvatonyorwa, zvapasiswa, zvatotendwa, zvagamuchirwa, hakuna ungapikisa kuna izvozvo. Zvino kana iwe baba mumba wakuti mumba muno mamupfekwe matrauzi, mumba muno mamurukwe mumusoro, obva wawaona wakarukwa musoro, ndokunonzi kuchallenge, aiko kunonzi direct confrontation. Ndopanotanga nhamo nematambudziko, ndozvinyangadzo pazvinotangira ipapo, kuti baba varikutaura zvimwe, amai votaura zvimwe, baba voti ini ndini baba ndotonga muno, vanzi hautonge nekuti haushande, ini ndinoshanda mari iri kudyiwa pano. Ipapo votoona kuti ah, saka kushanda chitori chigumbuso futi, chitori chinyangadzo futi. Ndaa vakashanda, zvavakashanda vakabata kamari, kamari ka vakaita chinyangadzo mumba mavo. Saka basa raakanotsvaga akanotsvaga chinyangadzo akaenda nacho akachisa mumba chinyangadzo chinyangadzo ichocho chikaramba chichikura kusvika munhu azvikudza pamberi pemurume wake chinyangadzo chikabara zvimwe zvinyangadzo mumba imomo yangoimba yezvinyangadzo chete ndo zvinofanira kuti zvipere izvozvo ndo zvatinorwa nazvo kuti zvipfuure izvozvo murume kuva nemari kana kusava nemari nzvimbo yake nzvimbo yake Mambo chaiwo ukanzi mambo njere dzatiza dzatsveyama hachaparira moto zvakanaka vanoramba vari mambo kusvika paiswa mumwe mambo ndozvazvinoita saka shewe kana shewe vachidhakwa shewe kana riri rombe razvokwadi shewe ndishewe Vakudzei muna izvozvo, vanyengetererei, vanamatirireiwo shewe, kuti shewe vaponeswewo. Namatirai shewe wenyu nhai ana amai, kuti shewe aponeswewo, aonewo zvinodawo Mwari, kuti zvimwe angaponesewo mweya wake, kuti mweya wake ungapone. Ndozvinoda Mwari, ndozvino zvakanaka pamberi paMwari. Asi munhu ungaziva, akaziva zvakanaka akasazviita, watotadzira Mwari. Ukaziva zvakanaka ukasatozviita zvakanaka zvaunoziva kuti ndozvo zvakanaka zvakufanira kuti uite izvo ukasazviita yatomhosva pamberi paMwari chatochinyangadzo. Zvinyangadzo zvinouya nenzira yakasiyana siyana. Zvinyangadzo zvizhinji. Zvinyangadzo ndizvo zvaunofanira kuti mungwarire asi zvinyangadzo kuti muzvikunde munofanira kunge makatendeka pamberi paMwari. Munofanira kurumbidza Mwari panguva dzose. Munofanira kuzvininipisa zvakare pamberi paMwari mozvidukupisa chaizvo. Moteerera kutaura kwaMwari, moregedza kuteerera kutaura kwavanhu. Ndaa vanhu vanotaura, vanhu havamire. Vanhu saka vakavhura masocial media vazhinji, vakavhura Facebook, vakavhura YouTube, inhau yekuti vanhu vanoda kutaura. Saka kutaura kwavanhu hakupere, vanhu vacharamba vachitaura. Kubva nyika ino ichibarwa kwa vanhu vaingotaura chete. Adhamu nemhuri yake vanhu vachingotaura vati uyu ndiye ndiye mudhara kana pakona apo nemukadzi wake. Iye mukadzi ndiye akadya apple ndiye ah ndosaka tiri pano. Vachingotaura kubva nguva yaAdhamu kusvika nguva yanhasi vachingotaura chete. Saka hapana vanhu vacharamba vachingotaura hama, iwe usateerere vanhu asi teerera kutaura kwaMwari. Murume rudziko anoteerera makuhwa. Murume rudziko anotenda kutaura kwezvakafa. Kana vanhu vasikatotaura nezvaKristu kwauri, vasikataura nezvaMwari kwauri, hapana zvavari kutaura vanhu ivavo. Ngavaregedze kutaura zvipi nezvipi, ngavaregedze kana kukomenda kana zvipi nezvipi muupenyu hwako, nokuti hapana kana ane denga pakati pavanhu vose ivavo, ende hapana kana zvaMwari zvavari kutaura. Tinotovafananidza navahedheni, tovafananidza nezvimwe zvinyangadzo zvakare zvinoramba zvichiuya. Kana munhu wakunamata pane dzimwe shamwari dzakuti unofanira kunge une distance nadzo dzinokufurira kuti dzive zvigumbuso nokuti shamwari idzodzo dzicharamba dzichiita zvigumbuso muupenyu hwako iwe uchifamba uchiti kufamba nehama asi aiwa kwete ukufamba nezvigumbuso uri kutamba nezvigumbuso upenyu hwako uchaendeswa iwe uchava chigumbuso pamberi pamwari saka zvinokutadzisai pamberi pamwari ngazvibviswe miti mizhinji inopinda muziso rako ichitadzisa kuti uone ushe hwamwari ngaibviswe ziyai shamwari dzekutamba nadzo dzorai tsoka kana kuti chivakoka handi vanombokukoka hande kubhora hande kubhawa hande kubhora hande kubhawa hande kubhora hande kubhawa iwo chivakoka hande kugomo varume tine gomo hande kugomo one vakauya unovakokera kuna Kristu, wovakokera kuna Mwari. Hande varume kugoma tine gomo imi mati kune bhora svondo rapfuura paya petakamboenda kubhora apa ngatimboendai kugomo vakaregedza chete ukaziva kuti zvigumbuso izvozvo vakabvuma wotoziva kuti mwari vataura mwari apinda mavari mwari avafemera kubva maenda kugomo vononamata mwari watomboona shamwari isingakukurudzire pakukura pamwe ndamweya ndovatinounganira pano mazuva mazhinji tichinamata ndovatinotsanyira mweya kuti mweya asimbiswe kuti tigoponesa mweya yedu pazuva rokupedzesera zvino kana munhu asingade kuti iwewe ukure pamweya urambe uri kacheche hapana kwatiri kuenda ndaa kwatiri kuenda kunodiwa kuti mweya ange akasimba ndaa mwari kana akutsvaga shoko rake achatsvaga mumwe nemumwe shoko rake matiri kuti makararama shoko rangu here makagara mushoko rangu here kana shoko rangu rakangodonhera zvaro paruware rikatsva mukusha wakakusha mbeu mumunda imwe mbeu ikapinda mumunda imwe ikaenda paminzwa nerukato imwe ikaenda munzira mugwagwa matsika vanhu imwe ikaenda paruware ikarohwa nezuva ikatsva Zvino shoko raMwari tinorikusha. Izvezvi titorikusha shoko irora zvatitorikusha so rimwe riri kuenda paruware izvezvi. Vachitoti haa hapana zvaanotaura vanoziva zveshoko vafundisi hapana zvaanoziva mapostori. Itori shoko riri kuenda paruware iroro. Vane shoko rekuti mumwe anoteerera vatoti haa zvichiva tanzwa kuti mufundisi apa ataura chokwadi apa vafamba. Achingobva ipapo izvezvi so ndichitongopedza live ineyi anobva atoisirwa message kuti shamwari uya kuno kuti Tony Crate izvezvi obva atobva ipapo achimhanya tanga anonokerwa kuinterview yekubasa achimhanyira doro ndo imwe mbeu inenge yakapindawo zvayo pakati perukato yakumera yobva yavhuniwa then pane mbeu yakanaka yekuti inonzwa shoko yobva yatenda yobva yatenda kuti jesu ndiye ishe yobva yakudza mwari Iyoyo ndiyo mbeu manje yekuti iyo mbeu inokura zvakanaka. Vanobva vachengeta shoko raparidzwa panapa kuti zviro kwazvo Mwari haadi zvigumbuso pakati pedu. Mwari haadi zvigumbuso kuti tive tive zvigumbuso isusu kwaari kana kuti tirarame muzvigumbuso. Naizvozvo zvigumbuso ngazvibude muupenyu hwedu. Vanhu vanobva vashandurwa pakutenda kwavo, voshandurwa nepandangariro dzavo. Ikokoko Mwari anobva anzi Gloria, Mwari akanaka, Mwari ngaakudzwe nekusingaperi. Chete chete hama. Hapana hapana zvinombonetsa ipapa apa, hapana kana zvinotitadzisa. Ndazvose Mwari vakatipa zvose. Asi zvino nyika inotadza, vanhu vanotadza. Vanhu vanotadza usiku nesikati chaizvo zvanoramba vachitadzira Mwari. Sekutadza kwamunoita imi muchichiva vakadzi venyika. Mufanira kuziva varume kuti kuchiva vakadzi venyika kunamata zvifananidzo. Ukatoona vachiva mukadzi azati ari wako watonamata vamwe vamwari wanamata zvifananidzo ungafanira kugara maziya ipapo kuti aiwaka ukadzimara watokuti andachiva mukadzi saka paye pamune muchireura kuti handinobvumawo kuchiva uchiva vakadzi venyika ino ziyai kuti aiwaka mabvuma kuchiva asi bva mabvuma ekuti aiwa ndakanamata vamwari vasingazivikanwe ndakanamata vamwari vabhaari mufanira kubva matenga futi zvakare ikoko mogumatisa pamberi pamwari kuti mwari ndibvisei kuti ndinamate zvandinamate vamwe vamwari vasingazivikanwe bvisai zvinhu izvi kwatiri bvisai zvigumbuso izvi kwatiri zvino vamwe varume vanototadza kutoti vanosvika pakutoita kuita varume vamwe vakadzi nevakadzi vanotadzira mwari vachiti vakadzi vanobva varegedza mabasa avo eukadzi. Kubva vaita kunga varume, kwabatwa vanonzi malesbian, kwabatwa vanonzi ngochani, vachiita zveungochani izvozvo, vachiita mabasa akadaro vachitadzira Mwari. Zvino mabasa akadaro akaitwa panguva yaSodhoma neGomora. Ndo mabasa akaitwa zvakare paGebhiya. PaGebhiya pakaitwa mabasa akadaro ekuti vanhu vakasvika pakutadzira Mwari, vatadza kutya Mwari. Ndaa pakanga pasina mambo, pamba sisina mambo. Nyika isina mambo haingatongwe, nyika isina mambo inenge isina Mwari. Mwari akanga akanga asipo nokuti Mwari ndiye anogadza mambo. Mwari ndiye anogadza mambo pakati pavaIsraeri. Mwari obva ataura achitaura kuti ndingagadza mambo uyu, naizvozvo shoko rinoti kwamuri imi mucharopafadzwa naMwari, Mwari achafamba nemi. Eh. Saka zvino kana pasina mambo zvino kana pasina mambo vanhu vanoita madiro aJojina, vanhu vanoita zvavanoda. Saka uchiona nyangwe paZimbabwe vanhu vanoita zvavanoda, anoba mari anoba nekwaanoda nako. Izvozvi vakadzi vapera kurepwa paZimbabwe, vanoita zvavanoda. Vana vacheche vapera kurepwa, vakarepa vana vacheche vachibata zvibharo vacheche vachiti nda hapana hapana mambo. Tozotadza kuti Mwari anenge asiri pakati pedu. Maprofita thousand vese vachingoramba vachingoti aiwa Mwari akanaka, Mwari ari nesu munyika yeZimbabwe. Vanhu vachinanzva masvosve nemiromo, chembere dzichishaiwa mishonga yeBP, mapanadol chaiwo chaiwo achishaikwa ekutemwa nemusoro, chembere dzichitadza kuti dzobata papi nenzara, nyika yarohwa nenzara, vanhu vachiti ah Mwari ari pakati pedu. Vaprofita vaBhaari vachingoti Mwari anesu. Muhovha uyo vati there is a two decisions that need to be made. A God is showing me two vital decisions. Ma decisions eiko Mwari haazi pakati pedu ndo chokwadi chiripo. Ndawana kuti madiro aJojina marobhari left right center vanhu akadera maakudhorobha vakadzi vachirepwa nekuku chembere dzichirepwa zvakare nekuku eh, vanhu vachibatwa ngunzu vanhu vachiuraya mutaundi mutaundi chaivo vakazara vanhu vonoona kunze kuti mafiwa mafiwa mutaundi vovatanzi mari anesu iwe hakuna zvakadaro vanhu ngavatendeuke ndapane nhau iri pano nhau iri pano varume vakatadzira mwari vakatadzira mwari chaizvo zvazvokwadi zvokuti nyika yesodhoma negomora yakati twakadiki panhau iyi sodhoma negomora yakaurayirwa izvozvi izvi ndo zvakuitika panyika yezimbabwe izvozvi kuti pazara ungochani pazara matsotsi pazara makororo pazara varume vane udyire Zvose izvozvo zvaiitika panyika yeSodoma neGomora ndo zvakuitika panyika dzekwenyu. Vaprofita vaBhaari vachingouya vachingoti eh, I see two decisions, two vital decisions that God needs to make. So we need to pray, our nation needs to pray. Hapana Mwari haazi pakati pedu, ndo nhau iripo. Mufanira kuti mutendeuke, mutendeukire kuna Mwari. Tendeukai kuna Mwari, mubve pakutadzira Mwari. Ngatipinde mubhuku. Mavara makuru ariko kuna vatongi. Vatongi bhuku yechirungu ndiyo inonzi the judges. Mavara makuru ariko pa 19. Zvinonyangadza zvakaitwa navana navanhu veGebhiya. Vanhu veGebhiya vakatadza sekutadza kwaitika nyika yaRoti, Sodhoma neGomora sekutadza kwayakaita, ukuti vakasvika vanhu vakasvika vakatanga kutaura ipapo vakati aiwaka isusu tinoda kuti titoda kuti titoda varume vapinda mumba umu ndewe tinoda murume apinda mumba umu mweni weimba akataura muridzi weimba akataura aiwaka ini handingakupei murume uyu ndogomupa sei kwendinokowabatsira vanhu ava mumba umu Zvanzi murume nokuti wakanaka zvakumubata chibharo svika muviri weibata uraiwa zviri nani kupei mwana wangu nemukunda wangu uyu kuita zvamunoda nawo pane kuti mubate murume uyu akutadzirei vakaramba izvozvo vakati vakuita zveungochani naye murume uyu Wakaoma musoro varume paGibhiya. Kusvika kusvika wacho akubatsirwa wacho atora wake mukunda akakandira wake mukunda panze matsotsi akauya akatora mukunda vakaenda naye vakanomubata chibharo usiku hwese akadzoka afu akamurasira pamberi peimba yavo vamurasira pamberi peimba yavo vaenda zvavo Iye akumuka makuseni akubvunza kuti wamuka uri sei arikuona zizi munhu haasi kumuka haasi kumupakanyika abva angomutora abva amusova abva bhiza rake abva aenda kwanga achienda asvika kumba kwake abva asvika abva amutsemura tsemura mapatsi ese cheka cheka mabody parts 12 mapatsi abva atumira kunyika yose yaIsrael 12 tribes of Israel akatumira imwe Roko iri rikaenda kune imwe tribe, rimwe roko rikaenda kune imwe tribe. Akatumira akati, tarirai zvaitwa navarume paGebhiya izvi. Ndo zvaitwa navarume paGebhiya izvi. Naizvozvo nyika yose yaIsraeri yose yatadzira Mwari. Mwari akaita saizvozvo. Mwari akabva ataura akatuka rudzi rwose akati watukwa iwe Israeri. Ndamabasa ako awaita iwo makuru kudarika Sodoma neGomora. Ndamabasa ako mazhinji ndakanyora pasi, akanyorwa pasi nanhasi mubhuku arimo. Zvakaipa zvose zvakaitika nezvinyangadzo zvose zvakaitwa panyika yeGebhiya zvakanyorwa mubhuku. Zvinyangadzo zvakaitwa paGebhiya. Zvino zvinyangadzo zvakaitwa paGebhiya ndo zvinyangadzo zvakuitwa panyika yekwenyu yeZipa. Kuti varume vakuita vamwe varume vakadzi, vakadzi vakuita vamwe vakadzi varume vavo vachiita zveungochani zvakadaro, vachiita zvinhu zvinosemesa Mwari kudaro, nekuuraya nekuponda, vachipondana murodhi, vachiuraya vanhu nematsotsi, vachibayiwa nemapanga kusvika munhu achipondwa, kunzi akangorikana akangofa, tangomuda akarara ipapapa, nyika ichisvibiswa chaizvo. Tinongotaridza kuti tapa mazuva ekupedzesera, tikurarama mazuva ekupedzesera, tikaramba tiri pazvinhu nyika yakunoguma izvozvo. Saka tichiverenga izvezvi nhanho zvatiri kuverenga, tiri kuswedera zvishoma nezvishoma kumugumo wenyika. Izvi zvinhu zvimwe zvekuti unofanira kunge muchiona mega kuti zvakuitika izvi hazvisati zviri normal. Ndakare zvaisavapo sei zvavapo zvichireva kutoti aiwa kana takusvikira pedyo pai pedyo kuti tichange takumanikidzwa. Saka nguva yatiri kufamba tiri kusvika zvishoma zvishoma tiri kuenda. Saka zvinyangadzo zvenyu manje zvinoramba zvichikuwandira. Zvinyangadzo zvikawandisa vanhu vanotadzira mari. One number yobva Saka iyi inhoroondo yakaitika pamurume uyu. Kuti murume uyu mukadzi wake chaiche anga mfeti akasiri mukadzi wake futi. Yakairi small house. Changona kuti masmall house anotanga nhasi. Masmall house akatanga kare kare masmall house aitovepo. Iwe ndopaunozvikudza nhasi uchida ndiri small house ndiri small house ya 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 governor ya minister ndiri small house ya mambo obva wazvikudza muna izvozvo ndapa kutanga Mwari ananga abvuma izvozvo Mwari akati murume mumwe pamukadzi mumwe chete imimi nekuti mwoyo yenyu ino ine hukukutu ine zvinyangadzo zvizhinji vabva vazvitorera vamwe vakadzi Mukabva maregedza kuvaita vakadzi venyu zvakare mukati akuti toofficialize hazviite nokuti tingatadzire Mwari saka achagara iri small house voitoronesa baba ndogara iri pasmall house isina kuroorwa ari mukadzi wechipiri ndogara iri mukadzi wekutanga aripo pamba ipapo wamusha upombwe wakuswera kuita upombwe ipapo saka murume uyu small house yake zvayakaita zvino yakamutadzira iyo small house ikamubudira ikaenda kune chikomba Yabva yabatwa kuhura kwayo kwayakaita. Abva adzinga small house yake pamba. Aidzinga pamba small house ikadzokera kumba kwababa wayo uko pamisha. Yabva yanogara ikoko. Baba ndadzoka ndadzingwa nemurume. Murume anga asizati ari wangu. Aingo small house ikoko asi ndakabatwa ufeve hwangu hwandakaita ikoko. Baba vakati handingamanye nei handingakurase ndauri mwana wangu chigara pano apagara ipapo. Zvino uyu murume uyu nekusasimbawo futi nekuzungairira abva atera chifeve chake kumusha kwababa wake. Abva asvika ikoko baba vacho vachingomuona akati ah zviri nani kuti auye kutsvaga munhu wake. Ndaapanapa hufa wakupera nemunhu wake ngava yatore munhu wake uyu baba vabva vafara kuti auya pano zvino. Vakagara ipapo mazuva matatu. Razuva rechitatu kuti achidzokera zvikanzi nababa iwe haungadzokeri ka iwewe. Ndakwadoka vanongogara kuti waenda kana mangwana makuseni. Abva abvuma abva agara abva tora chingwa udye ufadze mwoyo wako. Abva adya ipapo big dinner. Ah mangwana mangwanani ada kuti achienda mukadzi wake abva amunyengera kuti ah wadii kungogara wazoenda usiku uye kwakuda kunosvibirira abva agara kuti zvakare ipapo akabatwa zvakanaka pamusha apa iye aine muranda wake naiye agara ipapa kwakunosvibira akati aiwa yangu yekuti chienda mukadzi wangu zvanzi mukadzi ah madikungomira unonosviba here unobatwa nematsotsi dai mangorara mangogara mamukira makuseni muchipinda parwendo Idya chingwa ichi, imwa waini. Vakadya vakanakirwa, vakafara, vakarara ipapo. Akakudza Mwari vari ipapo kuti aiwa kana abatwa zvakanaka panapa. Baba vachitofarawo kuti at least zviri nani kuti adzokera munhu wake, dai akatora nemunhu wake vaende kumba kupedzerana ikoko. Vachibva ipapo vakapinda parwendo, vapinda parwendo vakudzokera zvikanzi aiwa isusu manje hatingapinde muguta iri nekuti guta iri rine vahedheni, hatingapinde mumahedheni ndatikasvikirwa tiri mumahedheni mutobatwa kaki. Asi isusu handei kunzvimbo dzatoziva, nzvimbo dzeJerusarema kwatinoziva kuti kuna vanhu vaMwari ikoko kuti hatimboshaya pekurara uye hatimbobatwa namatsotsi. Ndopavakapfuurira vakapinda paGibhea, vapinda paGibhea vakarara paGibhea vakashaya kana munhu akavati nhai muda kurara pano mari kuyamba mambo muno ine rumu yakawanda mekurara panapa mozoenda mangwana kwamuri kuenda pakashaikwa kana mumwe chete kusvika paya mutoro mutoro ndiye akaona vanhu vakagara varara murodhi zvikanzi ko makangogorara seiko murodhi mune vana vakadai so nevakadzi Chii chaitika zvikanzi aiwa tashaya pekurara tatizira kuno tikati zvimwe tikawana vanhu vanoda vanotyawo Mwari vakatipinza mumba mavo torara tichimukira makuseni izvozvi kana ngambira dzangu hadzina zvekudya kana mvura yekumwa chaiyo hatina zvikanzi aiwa tinowana zvose ndinazvo kubva kwangu hande akabva avaitira rudo vakaratidzwa rudo varatidzwa rudo vanhu vese vamwari vanonzi vanotya Mwari Guta rinogara vanhu vanonzi vanonamata Mwari chaizvo, vanotaura nendimi, vachiita sei sei, vachikwira makomo, vazvipirisa pamberi paMwari, vachiita mabasa ese aMwari, asi vakatadza kuona kuti munhu manungu akarara kurodi. Vamutora vaenda mumba, ndo pakasvika varume ngochani, vamukana tisina murume apinda mumba wangu, vati kusvika mwene wemba taura kuti aiwa zviri nani sacrifice vangu vana pane kuti muenzi wangu aitwe kaki yakadai so iye muenzi wacho aona kuti ka iyo haana kukwanawo akuchitora mukunda wake weuya waafambira kunotora ndio wabva akandira panze nokuti iye ndiye akada kuchinywa ndiye akada kubatwa chibharo akati zviri nani vabate small house yako chibharo small house yasacrificewa small house yainobatwa chibharo ikokoko usiku hwese ibva yafa yadzoka yakafa vaikanda pamusoro pemukova apa vaenda Saka munoona kuti nguva iyi yanga iri nguva yeutsinye. Ndaa kana pasina mambo pane pasina order, munhu anoita zvaanoda. Madiro aJojina, vanhu anoita madiro aanoda, madiro aJojina panguva dzose. Kusatya Mwari kunowanda pakati pavanhu saizvozvo. Kuti vanhu havatye Mwari, vaita zvose, kubata chibharo, vanongobata chibharo. Eh, ngunzu chaiyo inongoitwa pachena, vatoona munhu atobatwa ipapa, ah, ipapa bonze, ipapa abatwa izvo. Ndozvinoratidza kuti nyika yatukwa, nyika yakatukwa. Timhanye nayo tione. So zvino mazuva iwayo kusina mambo pakati vaIsraeri, mumwe muRevhi waigara mberi kwenyika yamakomo yaEfremu akazvitorera mukadzi murongo paBheterahemi Judha. Zvino murongo wake akafeva, akabva kwaari, akaenda kumba kwababa vake paBheterahemi Judha, akagarapo mwedzi mina. Zvino murume wake akasimuka akamutevera nomuranda wake nembongoro mbiri, akataura zvakanaka naye kuti amudzoserezve kwaari. Iye mukadzi akamuisa kumba kwababa vake. Zvino baba vomusikana vakati vachimuona, vakafara kusongana naye. Mukarahwa wake ivo ivo babavo vomusikana vakamudzivisa kuenda, vakagara naye mazuva matatu, vakadya vakanwa vakavatapo vachifara. Zvino nomusi wechina vakamuka mangwanani, iye akasimuka achida kuti aende. Baba vomusikana vakati kumukwasha wavo, simbisa mwoyo wako nechimhedu chechingwa ichi ugoenda henyu. Ipapo vakagara pasi vakadya vakanwa vose. Baba vomusikana vakati kumurume, tenda hako ugare usiku hwese, mwoyo wako ufarire. Asi murume wakasimuka achida kubva, mukarahwa wake akamugombedzera akavatapozve. Nomusi weshanu dzaa 5 days machitobatwa chinhu zisaende. Nomusi wechishanu vakamuka mangwanani mangwanani vachida kuti vabve. Baba vomusikana vakati, simbisa mwoyo wako ugare kusvikira zuva rovira. Vakadya vose vari vaviri. Zvino murume wakati achisimuka achida kuti abve, iye nemurongo wake nemuranda wake nemukarawe wake, ivo baba vomusikana vakati kwaari, tarira zuva rovira iri kwadoka ava madekano. Chigara hako usiku hwese, tarira zuva kana robuda izvezvi kana roda kupera, vata hako pano, mwoyo wako ufare, ugomukira mangwanani mangwanani parwendo rwenyu kuenda kumusha kwenyu. Asi murume wakaramba kuvatapo usiku ihwohwo, asi wakasimuka akabva ndokusvika pakatarisana neJebhusi, ndiro Jerusarema. Wakanga ane mbongoro mbiri dzaakanga dzakaiswa zvigaro nomurongo wake wakanga ainaye. Zvino vakati vasvika pedyo neJebhusi, zuva rakanga rovira, muranda akati kuna tenzi wake, Ngatitsaukire hedu kuguta iri ravaJebhusi tivatemo. Tenzi wake akati kwaari, Hatingatsaukiri kuguta ravatorwa, kusina kana vana vaIsraeri, kwete, asi tichapfuurira hedu kusvikira tasvika paGibhiya. Ndano kune vana vaIsraeri, ndokuno vanhu vanonamata Mwari ikoko, ndokune vatsvene. Apa aramba kupinda mambare apa, mateuteu, mateuteu, ndokune vanhu vanonamata Mwari, kunokwakazara makoronyera, tinodiwa vatenderana nezvekuti hatichapindapo. Takupfurira Jebhusi toenda Gebhiya taava aiwa kwete takune vatorwa kuna vanamatiwa asi kumberi uko ndokune guta chaicho rinonzi nevanhu vanonamata. Chii chakaitika ipapo? Tenzi wake akati kwaari, hatingatsaukiri kuguta ravatorwa kusina kana vana vaIsraeri, asi tichafura hedu kusvikira paGebhiya. Akati kumuranda wake, handei tiswedere kune imwe nzvimbo iyi, kune dzimwe nzvimbo idzi, tivate paGebhiya kana paRama. Ipapo vakapfuura parwendo rwavo, vakavirirwa pedyo neGebhiya, raiva guta ravaBhenjamini. Vakatsaukirako vachida kuti vavate paGebhiya. Akapinda akagara pasi munzira yomuguta, nokuti kwakanga kusina kana munhu wakavadana kuzovata mumba make. Zvino mumwe mutana akasvika achibva kubasa rake kumunda ava madekano. Zvino murume uyu wakanga ari wenyika yamakomo yaEfuraimu, asi wakagara hake paGebhiya apa. Asi murume uyu wenzvimbo iyo vakanga vakanga vari vajema vaBhenjamini. Saka murume uyu ari kugara munyika iyi, ari kugara paGebhiya. Asi paGebhiya, nyika iyi Gebhiya kugara navaBhenjamini. VaBhenjamini irudzi runonamata Mwari. Vari rudzi runonamata Mwari vachinoexpecta kunzi vanhu ava vari kunomo vafanira vari vatsvene vanototya Mwari pakuita kwavo. Asi murume uyu ari murume manje wekuvaFiristia uko kwacho kuri kunzi aiwa ndokune vahedheni vasinganamate Mwari. Asi murume uyu ndewekuFiristia asi aitira nyasha ava abva vaitira rudo. Asi iye achitonzi uyu haafaniri aine rudo nokuti haanamate Mwari. Asi akaratidza Mwari akati atora vanhu akaisira mumba make akati vatora matodza uyai mupinde mumba akavapinza mumba. Zvino mumwe mutana akasvika achibva kubasa rake kumunda atova madekano. Zvino murume uyu akanga ari wenyika yamakomo yaEfuremu, asi asi wenyika yamakomo yaEfuremu vaigaramo muGebhiya imomo, asi varume venzvimbo iyi vaiva vaBhenjamini. Iye akatarira akaona murume uyu Mufambi ari munzira yomuguta, mutana akati, Ko unoendepi? Ko unobvepi? Zvaunodokerwa izvozvi usiku uchifamba nemhuri kudai? Iye akati kwaari, Tinobva Bheterehemi Judha, tinopfuurira kurutivi rwemberi rwenyika yamakomo yaEfuremu, ndiko kwandakabva ndikaenda Bheterehemi Judha, zvino ndinoenda kumba, kumba kwaJehovha, asi hakuna munhu wakandidana kuzogara mumba make. Kunyange zvakadaro, tinawo uswa nezvokudya zvembongoro dzedu nechingwa newaini nezvinotiringana ini nemhuri yangu naukunda wangu. Hakuna kana chinhu chatinoshayiwa. Zvino mutana akati, fara hako, zvose zvaunoda iwewe hauzvishayiwe, ini ndichakupa. Asi usavata munzira umu yomuguta, unobatwa nematsotsi. Ipapo akamuisa mumba make, akapa mbongoro zvokudya, vakashambidza tsoka dzavo, vakadya nokunwa. Zvino vakati vofara pamwoyo yavo, tarira, varume veguta, vamwe vanhu vakasoipa, vakakomba imba kunhivi dzose, vakagogodza pamikova. Vakataura nemwene weimba iye mutana vakati, budisa murume wawakaisa muimba yako umo timuzive. Zvino murume uyu mwene weimba akabuda kwavari akati kwavari, Kwete, hama dzangu, regai kuita zvakaipa zvakadai, musaita samapenzi, nokuti murume uyu wapinda mumba mangu inini. Tarira hoyu mukunda wangu mhandara nomurongo wake uyu, ndichavabudisa ivavo zvino muvaidze imi zvamunoda kuti muvaitire, muvaitire sezvamunoda, asi regai kuitira murume uyu chakaipa chakadai. Asi varume vakaramba kuteerera. Ipapo murume akabata murongo wake akamubudisira kunze kwavari, vakamubata vakaenda naye, vakamuziva, vakamuchinya, vakamubata chibharo ikoko. Uyu akuto sacrifice mukadzi wake, small house yake aisacrifice murume weimba, asacrifice vake vana nemutana wake iye manje Atadza iye kumira semurume akati aiwa akanyimbe sacrifice wangu uyu womukadzi uyu akatora mukadzi akakandira mukadzi panze vakamutora vakanobata chibharo vakamuuraya ikoko. Kuipa kwavanhu vepaGebhiya. Asi varume vakaramba kuteerera. Ipapo murume akabata murongo wake Akamubudisira kwavari, vakamuziva, vakamuchinya usiku hwose kusvikira mangwana, vakamurega koedza. Zvino mukadzi akauya koedza, akawira pasi pamukova weimba yomunhu makanga munashe wake, akava akavapo kusvikira kwaedza kwazvo. Zvino ishe wake wakamuka mangwanani, akazarura mikova yeimba, akabuda Achida kupfuura parwendo rwake, akawana mukadzi yemurongo wake akawira pasi pamukova weimba, maoko ake ari pachikumbiridzo. Asi akati kwaari, Simuka tiende. Asi hakuna akapindura. Ipapo akamuisa pambongoro yake, murume akasimuka akaenda kumba kwake. Wakati asvika kumba kwake, akatora banga, akabata murongo wake, akadambura-dambura mitezo yake yose, akaisa panhindi nedzimwe dzembiri, dzikaita nhinde 12, 12 mapatsi, akadzitumidzira kunyika yose yavaIsraeri. Zvino zvino vose vakati vachizviona vakati, chinguva vana vaIsraeri vakakwira vachibva panyika yeIjipita kusvikira zuva ranhasi Hakuna kana chinhu chakadai chakaitwa kana chakaonekwa. Rangarira izvozvo murangani mutauri. Serudzi rwakaponeswa kubva kuna Faro nezvose zvavakaitirwa naFaro nezvose zvavakaitirwa naMwari kuburitswa kunyika yeIjipita, zvose mabasa akanaka vakaitirwa naMwari, kuti Mwari akavapa mana murenje, vakaona Mwari murenje vanhu ava, asi utsinye hwakanga hwakuita wakanga wanyanyisa nyangwe utsinye hwafaro wakadarikwa navanhu ava vakaita utsinye unodarika faro kwana wakuita utsinye unodarika satani iyo iwewe wakuita utsinye kudarika muridzi weutsinye ndo zvakaita vakawanda izvo tinana baba ane utsinye utsinye hwekuti anokuitira small house Small house woita utsinye husingaite kuitira mukadzi wako small house utsinye husingaite unofananidzwa noutsinye hwevanhu vepagebhiya patoona iwewe uchirambidza mhuri yako kunonamata kuti anzi aiwaka pangu papa pahapanamatwe tinoita zveun'anga tinoita zvemidzimu ukuita kuti utsinye uchiitira mhuri yako utsinye tsinye chaiyo wazvokwadi iwe ukanosvika nekupona regedza asi kana wakuzorambidza mhuri yako kupona ipapo watakuta kuti uri vamwe vevarume pagebhiya vanobata chibharo vamwe varume vanoita zveungochani kuita mabasa ezvakaipa saka muchiona mabasa eungochani akataurwa mubhaibheri umu ndo vamuri kutunidza panyika yekwenyu zvinozvozvo vatatidze chii izvozvo kuti mabasa akarambwa namwari ndo vamunopembedza muchiita yekuita kudisplaya pachena zvanzi ah, ndo zvamazuva ano zvipi zvakarambwa pagebhiya zvakarambwa pasodhoma negomora zvanhasi ndo zvachinja chinja chinja Chii chachinja? Pasi pezuva hapana chinyowani pano pasi pezuva. Ungangoti hanzi ndezvamazuva ano, ya ndezvamazuva ano, mazuva ano api? Da mazuva ano, mazuva ano mangwana anenge amakare. Iye anoti mazuva ano. Isusu anoti mazuva ano anaya ndiwo anonzi makare evanhu vari kumberi uko. Zvino vanhu vari kumberi uko ndianiko? Mwari ari kumberi uko. Mwari kana achitotiona ngachitotaura kuti panguva ino yatiri nei, Mwari akatoti vanhu vakare ava vari kuita mabasa akare akaipa. Chifunga Mwari asingafe. Mwari anorarama kare. Mwari anorarama nhasi naMwari anorarama mangwana mumwe chete. Zvino nhasi anonzi nhasi Mwari anenge achikuona mabasa akare akatanga madzibaba enyu kusvika pamuri ipapa anenge achiona bhandi racho bhandi racho raanenge achiriona kuti iro apo apo achapano kuti nhasi Mwari anenge achiti ndeapo mwandoti Mwari anenge ari kumberi kuno Mwari atori kumberi kuno vanoona kuti orit ava pavachasvika apo pachaita zvakati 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 Mwari obva ataura achitaurira vanhu avo kuti Kuipa kuchawanda pakati pavanhu. Mabasa ezvakaipa achawanda pakati pavanhu, kusada Mwari kuchawanda pakati pavanhu. Porofita mashoko iwaya nokuti ndazvokwadi. Kuzvikudza kuchava pakati pavanhu. Ana baba vachasiya mabasa avo eubaba vobva vaita ngochani. Ana amai vachasiya mabasa avo eunana amai vobva vaita zvakare ngochani. Mwari akanga azviona nokuti Mwari vari kuno kumberi vanenge vachiona zvose bhandi rake rese akachiona kuti aiwa izvi zviri kuitwa izvi apo zvakaitika apo paSodhoma neGomora ndo zvakaitika paGibhiya izvo zviri kuitwa navanhu ava nhasi saka vanhu vese ava ndovabatanidza vose nokuti ava vari kuita zvakaipa rudzi rwevanhu vane zvakaipa irori Mwari haazi kupatsanura iti vanhu va 1920 vanhu va 1800 vanhu va 2000 ama 2k Mwari haanei nazvo izvo zvezvo. Mwari ane basa nekuti rudziri ndo rudzi reririya revanhu vasingateereri, ndo rudzi reriya revanhu vasingatyi Mwari. Ndo pamunokwana ipapo. Yeah, ama 2k, hey, ama 2k. Chizvipa mazita asina maturo. Muri vaipi, vaiti vezvakaipa. Ndo mazita enyu iwayo. Tiri ma2k hamuzi ma2k muri vairudzi runoita kuita kwezvakaipa rudzi rezvinyangadzo muri dzinza rezvinyangadzo pamberi pamwari pamberi pamwari pane rudzi ruchapona poita rudzi reruchatsva kune gwayana uku koita gehena uku Ndombudzi yamunoti goti hanzi goti goti kutonamata zvifananidzo futi ikoko tagoti inomirira satani pese paunongoona mufananidzo wembudzi unonge uchitomirira satani mbudzi ichitomirira satani iyoyo kutonamata kwezvakaipa futi zvimwe zvinyangadzo futi izvozvo zvamamusingatoziva mesi goti rangu awingidii goti rangu japraiza igoti rangu Cristiano Ronaldo igoti rangu kutonamata zvifananidzo ikoko pane kutoita nyanga dzokuti izvozvo kune kune gwayana gwayana rinomirira Kristu gwayana rakachekwa huro yaro rikapiwa sezvinonhuhwira pamberi paMwari ndiwo Kristu gwayana raMwari rinoporesa marudzi rakapiwa rimwe zita risati rapiwa vamwe vanhu ane ushe husingapfuudzwe akapiwa nyika yose kuti ive yake kudenga napanyika yose mabvi ose anogona pamberi pake vanomunamata vanomukuza ndowatotaura nezvake rega ndivhare ndovhara naprofiti Isaya 55 profiti Isaya 55 anotaura achiti Uyai mutore ruponeso, ruponeso pasina kana mubhadharo. Uyai mutenge mahara pasina kana mari inoburitswa. Ndo mavhesi anobva napapa wenyu, uyai muside, uyai mutore muside ndokuti mupone, uyai muside. Zvino muprofiti Isaya akutaura achiti uyai muside musina zvisidiso. Uyai muside muponeswe musina kana zvekusida zvacho. Uyai mutore ruponeso pasina kana mutengo, pasina mubhadharo. Uyai mutenge nepasina mutengo. $0. Uyai mutenge nema $0. Uyai mutenge pakosi yeruponeso. Ruponeso rwakauya panyika kuti vanhu vapone. Chiuyai mutore ruponeso. Ruponeso rwakakumirirai hama. Unoti kudiiko muprofita achitaura achitaura neshoko raMwari richibuda mukanwa make anoti nhaimi mose mune nyota uyai kumvura zhinji neusina kana mari ngaatouya achimhanya mutenge mudye zviro kwazvo uyai mutenge waini nomukaka usina kana mari pasina kana mutengo. Munoparadzireiko mari muchitenga zvisati zviri zvokudya nezvamakabatira mutengi muchitenga zvisingagutsi? Nditeererei zvakanaka, mudye izvo zvakanaka, mweya yenyu ifare nezvakakora. Rerekerai nzeve yenyu muuye kwandiri, inzwai mweya yenyu inogorarama, igorarama. Ndichaita nemi sungano isingaperi, nyasha dzazvokwadi dzakapikirwa Dhavhidha. Tarirai, ndakamuita chapupu kumarudzi avanhu, ave mutungamiriri nomubati wamarudzi. Tarira, uchadana rudzi Tarira, uchadana rudzi rwakanga rusingamuzivi, norudzi rwakanga rusingakuzivi iwe, richamhanyira kwauri nokuda kwaJehovha Mwari wako nokuwoMutsvene waIsraeri, nokuti iye wakakudza. Tsvakai Jehovha vachawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Wakaipa ngaasiye nzira yake, nomunhu usakarurama mirangariro yake. Ngaadzokere kuna Jehovha, iye uchamunzwira nyasha, nokuna Mwari wedu, nokuti uchamukanganwira zvikuru. Nokuti ndangariro dzangu hadzizi ndangariro dzenyu, nenzira dzenyu hadzizi nzira dzangu, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Nokuti denga sezvarakakwirira kupfuura nyika, saizvozvo nzira dzangu dzakakwirira kupfuura nzira dzenyu, nendangariro dzangu idzi kupfuura ndangariro dzenyu. Nokuti mvura nechando sezvazvinoburuka zvichibva kudenga zvichigodiridza nyika saizvozvi izvi zvichiberekesa nokutungisa maruva, ichikupai imimi mudzvari mbeu neiye mudyi achipiwa zvokudya. Ndo zvichaita shoko rangu richiburuka mumuromo mangu, haringadzokere kwandiri risina chana charakabata, asi richaita zvandinoda. Richiyemika pane zvandakaritumira. Nokuti muchabuda nomufaro, muchabuda nomufaro nokufambiswa norugare. Makomo ezvikomo zvichaimba nomufaro pamberi penyu, miti yose yekudondo uko ichauchira ichibuchira muna Mwari. Panzvimbo yomuti yomunzwa pachamera mucyprus, panzvimbo yerukato pachamera mumirte. Zvichava kuna Jehovha mukurumbira nechiratidzo chisingaperi chezvisingaparadzwi. Pano parikutaurwa zvaIshe Kristu Jesu, pari kutaurwa zveuyo mutsvene waIsraeri achabva kuguta, achabva kurudzi redzinza raDhavhidha, shumba yerudzi raDhavhidha, nyamasase inopenya. Chipiriso chaMwari, nyasha dzaMwari dzakadururwa panyika. Naizvozvo zvaakauya panyika, shoko raMwari rakadururwa panyika semvura inonaya pano panyika, kuti pese panonaya mvura idzi pachawanikwa pachitungira maruva, mudyari achawana pachibuda zvibereko nembeu zhinji nemiriwo yokudya. Vadyi vachadya zvinovaringana nezvinovagutisa. Vanounganidza kumatura achaunganidza kumatura. Ndaishoko raMwari riri kutaurwa nezvavo. Kuti Kristu zvaakabva kudenga akauya pano panyika, auya pano panyika, naizvozvo akadiridza shoko panyika. Naizvozvo nyika yakungotungira tungira ichitungira zvakanaka zvaMwari. Ndopaunoona kuchinzi kuZhombe kuri kunamatwa Mwari, kuSouth Africa kunamatwa Mwari, kuDubai kunamatwa Mwari, kuChina kunamatwa Mwari, kuEngland kunamatwa Mwari. Kubikita kunamatwa Mwari, hapana kana kupi nekupi kusiri kunamatwa Mwari. Vasi kutaura nezvaKristu, vari kutaura zveiye Mutsvene waIsraeri, nokuti namarudzi akanga asingamuziye akamuziya, neivo vacho vasingamuzivi vakauya kwaari, iye achavaziva kuti ava ndo vamwe vandakapiwa naMwari. Chiburikidza iwe neni hama, iwe neni takapiwa, taka tiri vamwewo vezvibukira zviri kubukira, tiri miriwo yezvakanaka iri kubudawo saizvozvi izvi zvairi kubuda zvakanaka, nokuti shoko rakadiridzwa kare rikauya pano panyika. Naizvozvo shoko iri hanzi harikadzokere kwandiri risina charakabata. Mwari anotaura saizvozvo, harikadzokere risina charakabata, rinoita sezvandakaritumira. Zvino shoko zvarakauya kuna Mwari rakati kudii? Rakati tendeukirai kuna Mwari, ibvai pakutadzira Mwari. Mumwe nemumwe anotenda kuna Kristu Jesu achava neupenyu husingaperi. Ani nani anenge atenda mubatei musoro atendeuke, mumubhabhatidze muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene waMwari. Izvo ndizvo zvatiri kuramba tichiita pano panyika, Mweya Mutsvene achitibatsira, Mweya Mutsvene achititungamirira kuti marudzi anzwe zveshoko iri, nekuti shoko rakauya kare pano panyika, asi nguva yekubudikira nenguva yekubukira kwezvakanaka kwemiriwo yakanaka kunowanikwa kwakuitwa zvino neavo vanonzwa shoko obva vagamuchira shoko vanobva vabukira zvakanaka anenge atendeuka anobva ava muriwo pamberi pamwari anobva ava muriwo wegreen nokuti mwari akatarisa panyika anenge achiona green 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 asi kuti ava vasina kutenda vasati vanzwa shoko mwari akatarisa anga achiona matsito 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 saka mwari izvo zvanenge akatarisa panyika otarisa kuti green yakawanda here kudarika matsito obva wana matsito achiri akawanda mwari obva tarisa chakwana nguva yekuti nyika igume Rega nditi shoko rangu rimboramba tichiparidzwa. Saka shoko charamba tichiparidza kusvika vegreen vati wandei nguva iyo ichasvika. Hapana kana anoziva kana misi kana nguva, asi Mwari anonge achitarisa achiona kuti green yapo here. Zvandakatumira shoko panyika ndikadiridza nyika, nyika yabukira here, nyika yatunga miriwo here. Saka tichikuudzai hama tichikuti dai mune vamwe matendeuka nhasi anonzi nhasi, dai matendeuka nhasi anonzi nhasi. Zvimwe ari kumisa kuti nyika igume ndiwe ndausina kutendeuka iwewe. Iwe wakatendeuka nehama dzako mukatendeuka, green ikawanda pamberi paMwari, Mwari anobva aziva kuti zviro kwazvo shoko randakatuma panyika rakakohwa, ndichakohwa zvakawanda zvakanaka, quality. Ende Mwari manje zvaanoita nekuti ndiMwari manje anoziva zvaakaisa pakati pavanhu kuti vake vanoonekwa nekuti ava ndevake nekuti vake vane mweya mutsvene wake. Saka vanhu vakanyepa, hey, man of God, power, fire, fire. Asi mweya waMwari asiri mauri, uri tsito. Mwari akatarisa akati tsito, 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 tsito. Makawanda muchiwarehouse chamagaya chaichiya muchiti munamata Mwari, Mwari akationa makazara shura rematsito. Kuti ndo matsito ari kuenda kugehena isaya. Ah, chimbomirai kudzima nyika. Mbomirai kudzima nyika, ndichakuudzai arume, mbomirai, mbomirai, mbomirai. Sanobatidzai moto pfute iye make sure moto haudzime asi imbomirai imbomirai ndichakuudzai kana yangu yekupeta nyika vatumwa vakamira izvezvi vamira kuti aipete vakabata makona ayo vakabata kona iyo vakabata kona iyo vakumirira chete ishe kuti ataure kuti zvakwana zvapera vamobva vamhanya kupeta mwari akati mbomirai kupeta mirai takudzai kana yakwana nguva yekupeta nyika iri kuzopetwa haisi kuzoramba iripo ichapetwa nyika ino ichapetwa sebhuku mwari anotaura mushoko rake bhaibheri kuti tarira mumazuva ekupedzesera tarira ndakaona inini ndijohani aitaura kuna zvakazarurwa zvikanzi akanditora pamweya anditora pamweya ndikaenda pamberi pechigaro cheushe ndikaona vazhinji zhinji pamberi pechigaro cheushe ndikabvunza kuna vanaani naye ndikati ko avo ndevapiko Vakabata michindwe mumaoko avo, vanzi vakakapfeka nguo chena, vakabata michindwe mumaoko avo, iyi michindwe. Tikati zvika ndikabvunza kati ava ndevapiko zvikanzi unovaziva avo. Ndidzo hama dzako dziye dziya dzakasuka nguo dzadzo muropa regwayana ndokutendeuka kwatakaita. Tikanamata Mwari tikatenda kushoko iro riri tichange tiripo pamberi pechigaro cheushe takawanda tiri shura ravanhu ipapo takabata michindwe yedu nemagemenzi edu takapfeka ipapo tichiimba tichikudza Mwari. Zvanzi tarira ndakabva ndaona varume ava vakawanda vari vazhinji zhinji kanzi ava vakatenda kuna Kristu vakawacha nguo dzavo muropa regwayana unovaziva vanhu ava saka iwewo unokwanisa kuongowo vamwe vanhu ivava ukatenda iwewe Jesu ndiye Kristu obva batidzwa pano varume takutaura zvechechi kana takutaura zvechechi taura zverama rama ino yatinotaura nezvayo ishe tinotaura isusu hama pakuti chechi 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 yakristu kwete madenomination enyu amunotaura nezvawo hei ndire kwamugodhi hei ndire kwapauro mazhe africa hei ndire kunguo tsvuku hei ndini ndiri vekuchiko dzayoja ndiri vekuafm varume takutaura zvechechi inonzi chechi Chechi inotanga pakururama, kururama kwamuri, kururama kuvakuru. Totaura zvomweya, kana takuita zvomweya toita zvomweya kuti mweya muchena ari kupiko pakati pedu satafamba, nokuti hatifambe kana pasina zvomweya zvaiko, nokuti baba wedu ndewemweya, vanotipa zvokudya zvomweya, votigarisa patafura dzomweya, tichiita zvomweya, tichikudza baba vedu vemweya. Zvino kana imi muchiti isu hatiite zvemweya, toziva kuti aiwa Mwari haazi pakati pedu apo, nokuti vanhu ava havana mweya waMwari pakati pavo. Zvino munopona seiko kana muchitadza imi kugamuchira wacho wamungatumirwa kuti auye kubva kudenga kuna Mwari? Kana Mwari akati ndakuenda arume ndakuda kukumbira imwe munyaradzi, iye achakudzidzisai zvose zvinofanira kuti zviitwe. Inobva mati aisati taimega kurasika kwazvo vanhu. Tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Wakaipa ngaasiye nzira yake, nomunhu kusakarurama murangariro yake, ngaadzokere kuna Jehovha, iye achamunzwira nyasha, nokuna Mwari wedu, nokuti uchamunzwira, uchamukanganwira zvikuru. Nokuti ndangariro dzenyu hadzizati dziri ndangariro dzangu, nzira dzenyu hadzizati dziri nzira dzangu inini. Mwari anotaura kudaro. Ava varume ndinovhara natwo tworo kusvika ku 13 ichipera, nokuti muchaona muchabuda imomo nemufaro nokufambiswa norugare. Makomo nezvikomo zvichaimba nomufaro pamberi penyu, miti yose yokudondo ichauchira dero miti panzvimbo yomuti muchanzwa imimi pakamera panzvimbo yomuti muti womunzwa nerukato pachamera mucyprus panzvimbo yerukato pachamerawo mumerite zvichava kuna Jehovha mukurumira nechiratidzo chisingapere chisingazoparadzwa. Apo pakutaura zvokushandurwa muviri yedu iyi, tichaispiwa muviri mutsva muna Kristu Jesu munyika iyo. Jerusarema idzva, hanzi ndakaona Jerusarema idzva ichibva kudenga. Tarira, ndakaona nyika idzva ichibva kudenga, yakashongedzwa ine kubwinya mukati mayo, kubwinya kwaMwari, ichipenya kunge kristari. Ndiyo nyika yatiri kupinda isusu. Miviri yedu ichachinjwa. Miviri yedu yatinayo nhasi haizati iri miviri ichapinda kuushe hwaMwari. Mwari achatishandura sekublinka kweziso, sokubwaira kwataita, so tinge tatoshanduka, tatopiwa muviri wekudenga. Muviri uchange wakanakisisa, uchange une kubwinya kwaMwari, uchange wakanaka zvisingaite, nokuti toziva kuti Mwari anoita zvinhu zvakanaka chete, haite zvakaipa. Zuva iro ndo zuva ratakamirira, hama. Tichakudza Mwari panzvimbo pokuti pave nerukato. Rukato rinotaura kuti pave nemuviri wakadhakwa, muviri unorwara, zvirwere zvamuinazvo zvese izvi, mabhonzo anokurwadzai, ropa rinokurwadzai, makumbo asina anodedera, nemuviri unongodedera nokungorwara rwara, zvese izvi izvi zvichabviswa, pachaiswa mucyprus. Miti yomucyprus wakanaka, mhepo ikafefeta inofefeta zvakanaka, kufamba zvine order. Muti unokudzwa unoreva zvinhu zvakazara zvaMwari, zvitsvene zvaMwari, kwete miti yemunzwa kuti hapana kana shiri inoda kugaramo, hapana kana shiri inoda kukurwo, hapana kana shiri inoda kusvika kumuti iwoyo. Chiripo chiminzwa chakamira kudai, chekuti ukapfuura nepo, ukatadza kupfuura chinokubvarura hembe dzese. Ndo toxicity yamuinayo iyoyo, vanhu veZimbabwe. Hamugone kusiya zvinhu zvisiri zvenyu, aiwa, nekuti mine minzwa yamuri, muri minzwa imimi. Zvigumbuso nezvinyangadzo zvizhinji kwamuri, hamudi kuona dzisiri dzenyu, ndo dzamunotenga idzo dzedzo. Teki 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 teki, munokosa face face face, kungoposta wakapfeka gemenzi so paFacebook, naye naye, teki teki. Huminzwa huye uya unenge wakubaya baya, unenge wakunzwa kubayiwa mukati kuti dai wangotaura zvakaipa, dai wangotuka kuti tseke. Zvinyangadzo zvizhinji. Zvino Mwari achakuchinja, achakushandura iwe, kubvisai minzwa idzo dzidzi, zvichava mucyprus. Rukato chimuti chango zvichabviswa zvezvo zvezvo, Mwari achaisa mumirti. Zvinova kuti zvakaipa zvose zvichabviswa, pachaiswa zvakanaka. Zvose zvakaipa izvi zvichabviswa, tichapiwa muviri mutsva. Sokobwaira kwataita so, tatone muviri mutsva, ende tichakudza Mwari, ticharumbidza Mwari, ende ipapo tichapa kukudza kukuru kuna Mwari, nekuti zvichaitwa izvo zvinenge zvichatiratidza kuti aiwaka, ava ndo vanonzi Mwari vaita izvi, nekuti hakuna munhu unozviita, nyangwe Satani haazviite. Satani haagoni kupa munhu muviri mumwe chete mumwe mutsva. Hapana kana chitsva chaanokwanisa kupa Satani, nokuti zvake chete kuuraya zvinhu zvaMwari. Satani haana chake, asi munhu anoganza apa zvinhu zvaMwari chete. Akadzingwa kudenga, saka musateerere munhu akadzingwa. Unoteerera munhu aevhitwa here kana muteerera landlord? Landlord akana achiti, arume, munokwanisa kuponesa mweya yenyu, arume, mukanamata Kristu munokwanisa kuponesa mweya yenyu. Ivo mateerera. Roja rakadzingwa nezuro rakaevhitwa musi uno. Zvinhu zvaro zvinhu zvaro izvozvo zviri paroad apa. Akatopiwa nguva Satani kunzi zvinhu zvako ukasazvisa paroad apa in 2 months tiri kunopisa. Nyika ino naSatan diabolos vakapisikirwa moto. And akatoudzwa kunoti nguva yako iri kusvika tikukuisa moto iwewe. Iwewe nenyika tikukuisa moto. Saka roja iroro riri kunetsa. Tiri kubvisei imimi mumba nekuti Mwari ari kuti imimi hamuzati muri maroja, muri vana veimba. Ndimi vene veimba. Kana pakunzi vene pai pai, ndo vene vanenge vachitaurwa kwete vaira. Vaira wandiko. Titone mashoko emweya futi kune iko ene nhau idzodzo tichataura zvedu kana tichatendera. Asi vene veimba chaivo Vene veimba chaivo ndivo vana vaMwari vanoita zvaMwari vakatenda kuna Kristu vakabhabhatidzwa muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene ndivo vanonzi vene. Ivavo avo ndevekuti havadi evictwe. Hakuna mwana anoevictwa pamba pake kwete. Roja Satan ndiabonzi rakaevictwa riri kurodho. Tumubhedha twaro, tumastovhu twaro, zvese zvaro zviri madhende aro aripo panze apo. Madhende aSatani amira kupiswa chete. Iwe ndiwo unoteerera iye achikudza kuti mwene kona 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 baba yemba iyi baba yemba iyi vakadhakwa. Satani achikuudza izvozvo iwe wobva watenda kuti azvishuwa hayi vanhu baba baba imba akadhakwa uchiti kuna baba wako akadhakwa uchiudzwa nemunhu adzingwa uku roja radzingwa uku teerera roja iwewe dai muri vamwe yamatendeu siyanai nemaroja ana satani kako teererai baba muridzi wemba landlord Muri vana veimba, naizvozvo zvamuri vana veimba, Mwari achava nemi. Aiwa, totenda kune ranhasi kuti azuva rekutanga svondo rekupedzisira Mwari ave naye. Ndosiya kuti kune anzwa kuti aiwa iri shoko randibata, iri shoko iri ndarinzwa. Uye zvekare shoko iri harizi redenomination asi ishoko rechechi. Ishoko ratotaura pamusoro paMwari, pamusoro pechechi yaMwari. Naizvozvo shoko irori ngarigamuchirwe nemarudzi ose, asikade kurigamuchira ngaaregedze. Naizvozvo anonzwa shoko iro ngaarigamuchire, asingade kurigamuchira ngaaregedze, nokuti akwana nguva yekuti ari pamusoro peimba aramba ari pamusoro peimba, ari mumunda aramba ari mumunda. Vari kumaira vachange vachisakura, asi mumwe achatorwa mumwe uchasiiwa. Vari mumaira vachange vari pamusoro pemba, asi mumwe achatorwa mumwe uchasiiwa. Vakadzi vaira vachange vari paguyo rimwe chete vachikuya, asi mumwe uchatorwa mumwe uchasiiwa. Mumwe unosiirwei? Mumwe unotorerwei? Difference inenge iri pashoko iri. Iri shoko iri ndo difference. Ndoichaita kuti mumwe atore, ichaita mumwe azvirasiwe. Naizvozvo hama dzangu, tichabatana pane rimwe svondo. Mangwana kune iyi kereke ichange ichiririko South Africa ndiyo atipate tichiteerera chinzwa rimwe shoko raMwari tichidya kudya kwemweya pane iroro. Asi kuno tichazoonana svondo rinotevera. Anzwa rekutanga kubva pakutanga kwaro kusvika pakupedzesera. Mwari ngaave naye, Mwari ngaamusunungure, Mwari ngaamutungamirire. Ndodzorerai basa paruoko rwenyu Mwari, muzita raKristu Jesu Muponesi wedu, kubwinya masimba ose ngazvive panzvimbo yenyu kubva zvino nokusingaperi. Amen.